Kaizini ndiri kuchitungwiza kuunit G phase 3 I guess pacheche 7th day near KPK. Ndoshura rataonawo iri pana sekuru vari kurwara. Ndichazama kuti nditore vhidhiyo ravo. Sekuru vari kurwara vanogara vakavharirwa nevana vavo but vanogara pabuilding yechechi. Guys, ndo mubhedha wasekuru. Pachechi ye7th day paunit G. Ndo mumba izvezvi machena. Takanganotora vhidhiyo tasingade kuisa but for the sake yekuti sekuru maybe wakwanise kuwana help. Ava ndiwo sekuru namakoti handisi kumuburitsa hangu fesi yake, handidi kumuembarasa. Makoti 1 namakoti 2 ndivava sekuru. Ndomba masekuru. Matress ndoyandatora iri kubuda makonyi. Ava ndivo sekuru. Mawell wishers hanzi sekuru vanoda wheelchair here. Hazvisi kunyatsonzwisisika. Ndimo mumba muri kugara sekuru pachechi ye7th day. By the way, iri ndo gumbeze riri kufugwa nasekuru randaona iri. Irori ndo gumbeze rese ravainaro sekuru. Madiapers arimo asi seems like havana anochinja ichi chingwa haminoti ndicharimi. Ndo mumba masekuru. Hatichataura izvi zvigubhu zvamuri kuona zvese izvi zviri empty. Makumba asekuru akazvimba aya. Ndo mumba masekuru iro rimwe gumbeze rachitaurwa namakoti kuti hanzwa nemagumbeze aya.